zvimwe zviri kundinetsa pamwana wawo chai akauya kumba kwanga akataura kuti no mukoma nyaya iri kundinetsa ndeyekuti ndiri kuona mupedza baba every day kumanheri usiku wega ndikamuka ndinodziona dzichirima mumunda musisina munhu zviri kundinetsa kuti dzikurima nani akamuka akawaudza baba wake nyaya yekuti baba ndaona mombe dzichirima dzega mumunda musisina munhu zviri kufamba sei wakamurwa nomupini pamhanza apa akaenda kutonosoni wanofunga zvoma 11-12 mastitch tikashaya kuziva kuti mukuru uyu ari kuda kuti zvifambewo sei isi vanhu muri eZimbabwe ende nezveshuwa ndo zvinotoitika izvozvo dzinorima dzega usiku pakazouya iye mwana wati kutaurawo kufa rega ndiwedzere futi ndichiti mwana wati kutaura anogwarira apo pakazouya umwe muprofita gedhi ndiro riri kamira mota iti profita uyu akasvika ndokubva asvika kumira pagedha mwana uyu anga atova zvokuma 4-5 years afa akasvika papa chino kahozi kawo kakari apo akamira apo muprofita ndobva mudaidza mwana kuti tasunungurwa mukomana akanzvika achidaira ari muhozumu kuti wakabuda imomeyo wachipenga wakabata mudemo kuti da kutema nasi ndiani ari kudaidza panapa muprofita anobva atotenera ipo pahana kurefu kwakazenda abva atotena ipo papa ndobva atodzoka ndobva atenda achingoti ndati kuda kukuratidza chete zviri pamusha penyu zvichirawo kuti mwana aripo mupenyu ari kutoshandiswa aripo mupenyu mwana uyu kana mukada kuzviongorora munonyatsa kuzviona kuti zveshuwa ndo zvitoripo nokuti akadaira apo atovana 4-5 years akafa mwana Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva hongu semazivira muri kuita tiri kutendera nzvimbo yerushinga ndakanzwa mumwe achindibvunza kuti nai mubulawayo muri kuuya rini aiwa musandione kunonoka mirai mberevere ndiri kuuyako kufaraka kwatiri kuita muri yeZimbabwe nhasi uno tiri kunzvimbo yeChimhanda ndofunga paya munotondera tichikupai imwe nhau yakaitika zvakare munzvimbo yeChimhanda ina baba vakashayika vekwaHedegwe ndofunga muchiri kuitondera nhau iyoyo baba vasati vafa vakati vanangu temai miti yese iyi kana ndafa itemei nekuti inini ndakaenda kwasekuru Chiyokoto ndikanoromba mukasatema miti iyoyi muchafa muchitambura inhau dzehuroyi nhau dzekunangana ndo nhau yatisvitsa pano zvakare zuva ranhasi rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi uno nhau yatina ndofunga muri kuona imba iri kumashure kwangu yakapiswa nemwanakomana achiti baba muri kutiroya zviri kwere zviunganopisa imba chaiche inogara munhu ndochirongwa chatoda kukupai zara nhasi regai titaure nevakasiyana siyana munzwe kuti zvakafamba sei. Ini ndinonzi Genius Godora ndiri munin'ina womukomana akapisa imba yasekuru nyaya iyi paikatangira kuti mukoma wazoenda kopisa imba yasekuru inyaya yekuti mukoma waiti sekuru muroyi zvichikonzewa saka nyaya ikazoitika kuti aende kopisa imba yasekuru
yaiti ndikanga ndambofambawo kwandikafamba. Saka mukufamba kwandikaita ndiri kungobata sekuru. Saka iye aiti kune kwaakazonzi auye nasekuru wacho nagogo wese wali 2 woenda wali 3 ikoko kwakanga abva iye mukomana. Saka zvadaro mukomana akabva aenda kwasekuru achiti awatore waende kwaakanga achida kuti waende nawo. Saka sekuru paakasvika mukomana achida kuudza sekuru kuti ndonyaya iripo sekuru, inini ndiri kukubata ima ndiri kufamba ende ndine matambudziko andiri kusangana nayo yakadai. Saka tiri kuda kuti tifambe tese, dambudziko rangu ranzi rinopera kana imemi nasekuru muripo. Saka sekuru havanokwanisa kuzoteerera nyaya ikataurwa nemukomana, havana kumupa nguva yekuti apedze kutaura nyaya yake. Vakabva vatiwo iwe nyaya uri kutaura iyi shamari zviri kutoda kutoti inini wakunanga inini uroi pamba pangu. Nekudaro sekuru vakabva vatora vakabva vada kuti vanonge demo votokwadze mukomana vatora demo reri achida kuti atize naro. Saka sekuru vakazotiwo iwe sekuru ava vakazotiwo kune mukomana wakazotanga kumumutsira hondo. Mukomana ndokubva atangawo kuvamutsira hondo pamba pavo kuzosvikirawo azopisa imba yasekuru wazonetsana ikoko. Inini hangu ndakanga ndisipo panguva dzaitika izvozvo, ndikazotongomukawo panga ndikarara ndichizotongotarisawo ndikutoona mukoma ndovari kutomutsa hondo nasekuru, ndobva ndamhanya ndichivabata ndobva tadzoka pamba. Ndopakapererawo nyaya yacho ipapo. Imba payakatsva inge ine zvinhu here? Mumba makanga muna gogo wangu akarara imomo nemagumbeze yawo chete, asi zvese zvikabviswa naamai. Hapana imba ikazosara yotsva, hapana chikanga chirimo mumba imomo, mukanga musina chinhu. Ba zvinhu zvanga zvirimo zvese mango nemagumbeze yagogo wairara imomo nehembe dzawo nayo gogo wacho. Saka zvese zvikabviswa naamai waiswa panze. Ava ndigogonyi pakuita sei? Gogo wati kutaura nezvo nasekuru ya usekuru hwakamira sei? Usekuru huripo tingangoti hawaziriwo baba wedu asi kungotiwo tingapatishike papapa. Mningina wa baba wako ndiye alright usekuru. Baba uyu na mjara uyu wakasirana. Right, ini ndonzi Mutota Muringazuwa, ndirini sabhuku guti. Panyaya iyi yakaitika iyi ndiri kuti chitiko chakaitika ichi chakaitika ndisipo zvacho, asi kuti zvinhu zvinofanira kunzi zvifambe nenzira yacho yakafanira, nekuti matambudziko ari kuwanika yachiwanika nemhuri kana kuti nevanhu vari munharaunda, matambudziko aya asingafadzi yanotorwadza, nekuti wazhinji wamwe hawana misha, wamwe hawana mari dzinonetsa, wamwe kufirwa chaiko especially kana inini handibate wanasikana wangu ndane 4 nokuti wakaberekwa wanongofa. Ende zvinhu izvozvo ndozvokuti madhimoni anotobata achitaura kuti haumbofa wakabata wanasikana. Zvinhu zvinotondirwadzawo zvinhu izvozvo kuti ndositadza kuziva kuti ndiani achagona kundibatsira zvinhu izvozvo. Saka idambudziko rokuti inini renge chitongondinetsawo ndiri kumba kwangu. Saka zvakaitika nemukomana uyu ndozvokuti ndaifungidzira kuti dai kuri kwokuti tikabatana totsvaga munhu anogona kutibatsira kuti tigone kujekewa nekurarama kwakanaka, nokuti tiri kurarama tichingoshandiswa. Ukati urime womunda hapana chinobuda, ukati unoshanda mari haiwaniki, zvese zvaunenge uchida kuita hazviite sei, hazvifambi. Saka ndochikamu chandiri kutsanangurawo panguva kuti sasabhuku zvinhu zvinondirwadza zvokuti dai tagona kuwana munhu anouya agone kutibatsirawo kuti munharaunda medu mugone kugarika. Nokuti mumwe matofamba unonzwa kuti mune nyoka inofamba ichishandisa vanhu kuita vakadzi, ichishandisa vamwe kuita varume, kana kuti mune zvidhoma zvinenge zvichinzi zviri kutora mari, zvikawanda zvinotsanangurika. Saka zvakuchida umboo hwekuti anogona kuziva kuti zvinhu izvi chii chiri kuitika chaicho, vanhu vogona kujeka, kana zvichibviswa zvobviswa vanhu vogona kurarama kwakanaka. Nokuti nyaya haina kutanga nhasi, yakamboitika mumashure. Tsikamutanda akatombouya akatsikisa mutanda
but paakatsikisa mutanda akabata vanhu vakawanda wane zvinhu zvavanoshandisa pachikamu chekushanda kwavanoita mabasa yavo eusiku. Asi kuti agone kuzobatsira kana kuti kubvisa angazoiri kana azongobuda akaenda akangosiya zvakadaro kuroti dambudziko harina kupera kuroti ranga rakutowedzera pano vanhu vakanga vakamira vachiti zvinhu zvigadzirisike. Pakazombouya mumwe futi ainzi Jeremiah muprofita akabatsira but haana kuzopedzeredza maproblems yacho yese akazongoenda kuroti nzvimbo inoika yagara iri nzvimbo inorema iri kutodawo kuti tibatsirwe tigone kugara takasununguka nokuti pamwe pacho ukadai tongo unopinda pamberi unozopedzera wakusangana nezvimwe zvinenge zvakuremera vanhu vanenge vangoti unongopedzera wangomira uri one. Saka ndingangoti pachikamu icho chichi ndomamiriro akaita zvinhu munzvimbo mupi munomu matiri munomu. Saka toti isusu kutsva kwakaita imba ma-highlights chete kuradza kugunun'una kunenge kuchiita vagari venzvimbo. Chokwadi ichocho. Ya inini ndinisahwira wemhuri iyi ndinonzi Kenimeki. Inini mazwira ndikaita iri nyaya iyo ikaitika. Ini ndikazongonzwawo zvichitaurika kwete kuti ndanga ndiripo. Ndikazonzwa komana vachitaura vachiti iwo sekuru ndizvo zvavari tikavabata. Ndosaka tikazosvika kuzoti tizovapisira imba. Imimi semazira muneta sasahwira vana vari kugarisana sei nana sekuru? Vagari zvakanaka. Vagari zvakanaka. Ende sasahwira unoona zvekutaurika zviri zvechokwadi here kana kuti ungori kunetsana kwemhuri? Aiwa ichokwadi. Ichokwadi. Kweyo sasahwira wambotsiurira naye mabi angu kwakuita seiko? Aiwa chinoitika manje mudhara kuti ndizodaro manje ndizotsura kuri ikoko zvinonge zvakuzoita ngewaumwe mutoro. Ini handikwanisi zvangu kuzodzuma izvozvo. Asi nini ndiri pakudzuma vakomana vanowirirana nawo masahwira acho kuti nzira yamada kufamba nayo haisiriyo asi chokwadi chaicho icho chinenge chiripo. Ndopanengakwanisawo chete. Tingati kune zvimwe here sasahwira zvakamboitika kumashure uko zvaunozivawo zvazoita noti nyaya haingotange yangobhiridha kungopatika vanhu vakutodai inenge yakabva kure nyaya yakadai? Aiwa nyaya ikatobva kure mudhara zviripo. Mudzinza zviripo. Mudzinza nditi munotoziva kuti dzinza nedzinza rine zvarene. Asi pano kumashure pana zvimwe zvavaitomboonetsanawo sedzinza iroro rimwe chete vaitombonetsanawo nenyaya dzikafanana nedzipi neidzodzidzi. Saka nhasi zvazobuda nepamwe. Kumashure dzanziripo nyaya. Dzakamira sei? Dzasina kumira musha. Zvazvizvongonongedzana izvozvo nekuti chinoitika manje mudharani chekuti vamwe vanenge vachifamba handiti vachitoudziva kutoti ndizvo zviripo mudzinza menyu ndinhenge ari kutokonzeresa maproblemu yakadai. Ona ndo nyaya yacho inenge iripo. Inini ndinonzi Garika Mutota ndiri muno muvillage Maguti. Hungu zveshuwa zvakaitika kuti mwana wamukoma akapisa imba tafara. Ininiwo ndichisvika ndikazosvika ndanzwa kuti apisa imba. Ndakasvika ndichida kuti ndimunzwe kuti kozvafamba sei. Akanditaurirawo nyaya yake achiti no nini nyaya yaitika ndeyekuti ndino zvandiri kurota ndichisangana nazvo so saka ndazomuka ndichaenda kunobvunza sekuru kuti konai sekuru nyaya dzandiri kusangana nadzo idzi mukufamba unongudai madii kuti tifambe mumbonozvinzwirawo. Saka sekuru unofunga wakabva watoti iwe uri kuda kutondiedza muroyi. Saka ndopakatangira nyaya dzawo ipapa wakabva watadza kunzwisisana zvekusvika pakuti hawana kuonesana zvakanaka kusvikirawo wazosvika pakuzoti akazonditi ndikazopisa imba ndine chinangwa chokuti wanyatsokona kuti zvinhu zviri serious izvi. Asi tichida kutarisa kumashure uko hungu zveshuwa hatingati mwana akagona zvake kupisa imba asi nokuda kwezviri kuitika baba munini inini ndibaba munini wanga mudhara
pano dambudziko riripo zveshuwa zvinhu zvikatoya zvitaura mwana ishuwa baba munini wano problem inini ndikatombonetsana nawo tikasvitsana kukoti kudharo nyaya dzikafanana idzidzi wakazowithdraw nyaya yacho mushure mekunge apa panogwaro mwana wawo riri apa mwana iyeyo wakaita kusunga nowaya wamusunga nowaya wakamurowa ndokubva wamuponda wakaenda kumukanda pawakazochera tsime rawo risingaperi mvura ndokubva waitawo kumwisa poison so obva wagadzika bhodhoro ipapo wakatswera zuva rese holiday wachinyepedzera kumutsvaga wachimuziva zvavo kuti aripo pa ndokuzomwana wachiyo ndobva wazoti handamuwana mwana uyu nokunetsa kwaakaita nezuro nofunga azongomwa poison abva afa nyaya iyoyo ikatibata kusvikira zvazotazonetsana mudzinza munomu nedzimwewo dzenyaya nababa mukuru mukoma wawa tikazoenda kutora muprofita tikakokana wana sedzinza tikati akomana tiendei zvanyanya izvi profita watikana naye baba mukuru munhu akatanga kunzi ndiye trouble cause problem chaiyo ndiwo baba muninawa zvawakatauriwa vanhu vese vakachema wakanzi munoitire zvinhu zvakadai ende wakatsanangudziwa zveshuwa nenyaya yekuzofa kwomukomana wandiri kutaura anogwariri apa munyina yeye vanhu vese vakachema kuti onai mishuwa mwana makamuponderei ende zvinhu izvi waizvibvuma kuti zveshuwa ndo zvakaitika saka nhasi uno tiri kuona mwana apisa futi imba dambudziko racho ndori bodzibodzii mwana ari kuya achichema pavari kuti sekuru ndo zvandiri kusangana nazvo onai problem ikadai handei futi baba wake mufana uyu wakashayika panapa kushayika kwababa womufana uyu vanonzi wakaenda kunokumbira kupfipa pane nyaya yenzara pakaitika nzara waenda kukumbira upfa ndopa wakati wandidichira nenyaya yekumoto ndobva waisira poison baba wake shuwa kungoja sadzarero wachibva wafa saka nyaya dzese idzodzo tinenge tichidziziva zvedu nasi zvaitika izvi futi iwo wakuchiona mukana wekuenda kusungisa mwana unomusungisirei panyimbo chokuti mufambe waifanira kunge wakati kazvauya nomwana ndizvo zvakomana wotidaidzawo isisu mwana wenyu zvaari kutaura ndizvo mati toita sei ngatifambe zvinoyo hawadi kuti tifambe vanobva vatoti ndakaenda kumapurisa hatisi kuziva kuti wari kuda kuti zvifambe izvi zvekutoti dzimba kuenda kumwana kumapurisa ikoko kana kuti tigone kutaura nawo kana kuti tese nawo asi inini zvangu kana pambapa pacho kana ndisvike ndovabvunza kuti baba munini zvikafamba sei handina kupasvika ndikangobvunza Evha zvangomira zvakadaro nenyaya yekuti zvikutondirwadza kuti mwana ari kuya achipa problem the same problem futi yandikavapa inini ndo imwe chete futi yadzokeredzwa nomwana ende nyaya dzacho vari kutodziziva nokuti vanotobheja nadzo musi watsvaimba mwana wawo chaiye anogara padhuze apo mukomana wana wachinetsana nomufana imba ichitsva waimudaidza iye achivataurira kuti ngachitsve chimba ichocho majaira nouroyi hwenyu handisi kuya ikoko next door yawo mwana wawo chaiye akaramba kupaenda apa kuti avabatsire imba ichitsva apa achiti majaira inini handina kana mwana ndano makore mangani ndisina kana mwana asi imimi muri kuramba kuti tifambe ngaitsve kana kuri kuparara izvenyu handifungi kuti mwana wacho akazotopaendawo baini nokuti musi wacho anenge akatosera and then every day ari kuramba achimondowatukana nonyaya kuti kwemi mukarambirei nasi makusvika pakuti mwana apise makumusungisa tifambeika mwana wawo chaiwo kuzvara saka nyaya yacho iri kutotirwadzawo muri weZimbabwe tibatsireiwo apa fanike isisu taita wana tibatsireiwo pamukuru uyu Zimbabwe kuti teitawo sei naye mukuru tatambudzika naye mukuru zviri kuitika zvachavisirizvo zvimwe zviri kundinetsa pamwana wawo chaiye akauya kumba kwanga akataura kuti nomukoma nyaya iri kundinetsa ndeyekuti ndiri kuona mupedza baba every day kumanheru usiku wega ndikamuka ndinodziona dzichirima mumunda mudzisina munhu zvekundinetsa kuti dzikurima nani akamuka akawaudza baba wake nyaya yekuti baba ndaona mombe dzichirima dzega mumunda mudzisina munhu zviri kufamba sei wakamurwa nomupini pamhanza apa akaenda kutonosoni vanofunga zvoma 11 12 mastichi tikashaya kuziva kuti mukuru uyu ari kuda kuti zvifambewo sei isi vanhu muri yeZimbabwe ende nezveshuwa ndo zvinotoitika izvozvo dzinorima dzega usiku pakazouya iye mwana watiri kutaura wokufa rega indiwedzere futi ndichiti mwana watiri kutaura anogwarira apa pakazouya umwe muprofita gedhi ndiro riri kamira mota iti profita uyu akasvika ndokubva asvika kumira pagedha mwana uyu anga atova nozvokuma 4-5 years afa akasvika papa chino kahozi kawo kakari apa akamira apo muprofita ndobva amudaidza mwana kuti tasunungurwa mukomana akanzvika achidaira ari muhozumu kuti wakabuda imomeyo wachipenga wakabata mudemo kuti dawo kutema nasi ndiani ari kudaidza panapa muprofita anobva atotenera ipo pahana kurefu kwaakazenda abva atotena ipo papa ndobva atodzoka ndobva atenda achingoti ndati kuda kukuratidza chete zviri pamusha penyu zvichireva kuti mwana aripo mupenyu ari kutoshandiswa aripo mupenyu mwana kana mukada kuzviongorora munonyatsa kuzviona kuti zveshuwa ndo zvitoripo
nokuti akadaira apa atowana 4-5 years akafa mwana wakamupengira muprofita akadzokera ipo pakabva atoenda kumusha kwake ende anga ari wokusaidi kuna nainyanga asiri kana muno zvakaoma mhuri yezimbabwe kuti batsire iwo ameno kuti tingaitewo sei moroi mhuri yezimbabwe ini ndinonzi Rudo Mutota kwarusambo mubhuku rekwaguti takashamisikawo nchiona mwana wanzvadzi yangu achinzi apisa imba asi mwana ye manyararire akaita so zvinotondinetsa zvikuru sakani takazongonzwa achinzi apisa imba nenhau yokuti chii sekuru kwaivaroi sekuru vake zvoshuwa mukugarawo tichizvionawo vana ava inherera kubva baba wavo vakafa vasina kumborwara inini ndakaroorwawo ndikaenda vana ava vakasara vachichengetwa naamai wavo vachingotambura kana dzimba dzacho mukadziona pavanogara vana avo munonzwa tsitsi basa ravo ndorokuenda mumasango atsvagawo zvavanotsvaga asi nifunga mwana uyo akagumbukawo nokufamba ukuenda mumaprofita achibvunzawo kuti chii chiri kuitika mumhuri medu ochiudzwawo kunzi ndikuona zvakati mumhuri medu saka iye ndichimubvunzawo mwanakomana iyei musi wacho hazvaitika ndikati nhai muzukuru wadarirei zvikanzi atete inini handisi kumbotya tete tabvira kare saka niisusu zvatatoda kuti zvibude pachena izvi zvandaita izvi tete zvitori zvidiki toda kuti zvibude pachena ndikati but zvawaita muzukuru wazvikosera moto muziso zvikanzi aiwa zvichabuda pachena chete saka nokudaro zveshuwa tikazoona mwana uya atorwa nemapurisa achienda ndobva adzorwa achinzi ari kudzoka musi wa14 tikati pamwe vanongonzi ozouya asi nemagariro shuwa nemagariro ininiwo ndandakaroorwawo zvakanaka ndichitogarawo pamba pangu zvakanaka nemhuri yangu ongoona imba yaparara ndakutonzi nemurume pfutseke enda ko ndichandatadza chii munini wanguwo ndizvowo akanga akagarawo zvakanaka nemabhizinesi akangodzingwa sembwa kuita unga hameno saka zvinhu zviri kutishungurudza mumhuri medu kuti ko chii vabereki vedu akafa tasarana naamai ana amai vacho havanawo zvavanoita izvozvizvo tiri kutambura mupfungwa mabhipi anongokwira saka regai zviiti kana zviripo ngazvibude pachena ini ndinonzi Raidhiki ndiri mwana uyu muzukuru wangu ndinogara muno Marusambo muwadhi 17 nyaya ikaitika muzukuru wangu mwana wanzvadzi yangu zviri kundishungurudza kana kundirwadza nokuti vana vakasiwa nanzvadzi yangu vari vana vadiki mukurarama kwavo vakararama vari kutambudzika asi nhasi uno mukurarama mukugara tinozviona zvichiitika mudzinza iwo wasara vanhu vamudiki wangu nina baba wangu wapenyu but mukurarama tonyatsauzviona kuti pane zviripo asi isusu vana hatigoni kuzvitaura kana kuti zviitika pane vanokwanisa kuti zvinhu zvibude pachena isusu vemhuri tichene kana kuti tigare zvakanaka tikukumbirawo kuti zvinhu izvo zviitike kuuye munhu anokwanisa kuti zvinhu zvibude pachena inini ndakaroorwa ndine mhuri dzangu ndine vana 4 but iye zvinezvi ndakasiya musha ndakangodzingwawo nemurume sembwa ndakabuda ndakauya kuno kumusha asi kugara kwacho kunotonditambudza maererano nezvanenchibata kana zvanencinzwa zvinondirwadza maererano nokugara ndishaka kuti ndeta sei ndiri munhu womukadzi but dai ndava ndiri murume dai ndakapisvika pasteji akasvika mwana uyu ndiyo nyaya iri kutora nzvimbo kuno kurushinga. Naizvozvo hatina kukwanisa kuwana baba vari kupomerwa uroyi uyezve mukomana wokupisa imba hapo zvakare anzi ari kumapurisa. Tinokuvimbisai muchikamu chinotevera aiwa baba ava tichavaunza uyezve naiye mukomana wacho tichamuunza pachirongwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Musakanganwa kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.
iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Ah!